Mukanya, ndauya nechikafu. Ah. Ah, komanaka manje manje mukandidaro manje mobva mati chikafu chacho awa wachiuya nechikafu imimi muchiuya nechikafu aiwa chimbonzwa izvi nhai wakadzi imimi ah. aiwa kana vakomana chimbomirai kani handina kuti handisi kuda chikafu chamuri kundipa eh? nai baby aiwa ndiri kuti chimbomirai vakomana ndine matumbo ndochipedza here chingwa chacho muri kundipa ah. Handisi kuti ah, Muri kumutarisirei? Muri kumutarisirei? Samunoisai plate pasi. Iwe, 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 iwe. Unopenga here? Aiwa, zvinai wakomana, inai. Vasabate chikafu changu zvandadya. Kuimokadzi mumwe. Iwe handidi watanga kubata chikafu changu. Aiwa, muri kuiri. Oya, all right, inzwa, chinzwa ika. Muri kunipa chikafu, imi muri kunipa chikafu, muri kunipa chikafu. Ah, wakomana, nai nai wakomana, chimbomirai kudaro kana wakomana, please. Ah, ndodya chii? Nhasi nhasi ndopawakuramba kudyiswa neni. Ah, inini manje mukazondidaro moita kunge maakundirwisa manje. Ah. Akomana chimbomirai. Handiti kuona ka ndakutomwa yeuyo handiti kuona kuti yakuchema. Ah, inini handizozvidi hangu manje. Iwe baba Dhika. Mati mwana anoti manje uyu manje uyu kayo andi unoona zvaanoita. Uchaita miromo 3 nhasi. Wanzwa ini. Uchaita miromo mitatu. Mati mwana anoti mumuitika nisisitipa. Ah, imi wakadzi imi. Iwe wakakwanerewo. Ah. Ah, kana usiri kuda wakaguta shamwari. Ah, ana bamunini ariko tinovapa chekudya chemwana. Ah. Kana usiri kuda wakatoguta kuguta chaiko. Mati musana wangu mwana. Chii baby, chimira. Wakomana ka munoziya mana munondipisa netii wakomana munondipisa imi maidila. Seiko ndakupa tii yangu uri kurambira chikunwa. Imimi kuti chii baba chii kuti sei kwacho. Iwe usafarise nyarara kutseka. Shit. Saka imi muri kutadza here kunditi umwe wondipawo chikafu masikati umwe wondipawo manheru. Ndochidya sei chikafu chacho? Uyu ari kuuya nechikafu, uyu ari kuuya nechikafu. Toita kunge fanika tiri kurwisana. Chichinjanai alright, hayi iwe ndini ndiri kutaura. Ah, kutaura kungumana iya. Ichinzwa zve baby. Iwe weka chindipa chikafu manheru. Baby kuita sei kwewewe? Ai, wezvozvimbomwaiti mwana. Baby kuita sei? Manje uyu anochema, uyu ndopaanonetsera manje, andiri kuona manje uyu manje uyu anoshupa. Uyu. Hayi nini yeuyu ndakuzoimwa manje, hayi ndakumwa hangu yeuyu. Uno... Ah, baby, chinzwa zve, chinzwa. Uyu anonetsa uyu. Ah, kana neni ndogona kuchema. Kana neni ndinotogona kuchema. Amatika nemati. Ah, wakomana ka, inini hangu ka, inini kana inini kana zviri kunetsa ka, inini. Ini ndokusiyai ndobva pana. Nhumbu yacho ndeyebabadii yekuti akungouya nayo yekungouya nayo nhumbu ah. ndeyavo tichangoona zve inini pane chikafu chamauya nacho apa inayako chitemba madna uri kumunzwa kabadzi ah. tigare tazvigadzisa kuti ayachitetemba madna kuti ah, ini mashoko enyu mashoko enyu ekukandidzana inini handingamanzwisisi but inini hangu chandiri kukutsuurai mese uyu mukadzi wangu iwe uri mukadzi wangu handiti ka umwe ngaandipe chikafu manheru umwe ondipe masikati mukauya nacho pamwe chete kudai ndochidya ndine matumbu mangani inini ndine matumbu mangani munhu uyo ouya nechingwa uyo nedrink ndosanganisa chingwa nedrink ndogadzira poison wozonakirwa nechikafu cheuyo ngosikati vanobika zvinoshata here mai ava zvinoshata zvinoshata oh, chidzoserai chikafu chenyu ndozouya ndichidya kumba imimi ndichauya ndichidya kumba kwenyu imi ndouya ndichidya kumba kwenyu chidzokerai itanga wadya ini handidzokeri Baby, chitakura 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 chikafu ndipe chingwa changu ichocho ndiri kuuya ndiri kuuya ndiri kuuya unondaisire chiko unifananidze Baby, chitakura chienda nacho tange kusumuka iyi imi michitakuraiwo zvemwene eh, eh, iyo simuka ani ndiwe mudiki ndiwe mudiki ndiwe mudiki ndiwe mudiki tsaka ndechako putsaka iyo zvauri hure futi ah, wakomana mashoko acho ndeyeiko Zvakakubvisa mimba. Mimba kuita sei kwacho yakatombobata. Kuzoda kutsvaka pekuchemberera. Haiwa. Ndakuona ukamubara mwana. Uri kuzvinzwa? Nai vakomana, ndati takurai chikafu ndikuuya ndichidyira iko. Ndiri kuuya ndichidya ikoko. Baby. Unoziva baby handi. Iwe simuka.